kuti enda apa zvinhu zvamakapedza kudhara kungoudza vanhu kuti hapana shuwa kana mukatarisa itasei kana pa ZBC chep inongoramba kubva kuseni kusvika phungo bukana pakati peusiku ukavhura TV longozi pamberi nezano zanu 1 chete part 1 chete in the TV 1 munyika mutaura kuti wamwe havadiwe ere kubroadcasta kana cosmetic cheche kana fashion cheche kungotolo nyaya yefashion munhu 1 zvimwe munofanira kungosodawo kungonyara so kana uri mutungamiriri so unofanira kungonyara kuti siwa kana ndichiti mugaba akatadza ndinoda kuti 1 2 3 ndinofanira kugadzisa ndiri nani utoti achema mukobana ari kuchema mudara wangu ari kuchema asi kufara is not happy at all. Pakashata mawana esh ndakanga nawisa intro rekati mborowa intro risati apinda muvidhiyo redu ranhasi. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much for 24,000 subscribers. And I really appreciate it. Set up in a video and Mashoko kuMukuru Wenyika. Pakashata mawani ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa kana une business raunaro rauda kushambadzirwa namba dzangu ndidzo dziri kubuda pazasi apa ndibate pa WhatsApp then toita sei tofambira nyaya dzacho tona tingazviite sei anditika. And then the other thing also ndine imwe channel yangu yandiri kufaisa macartoon saka ndiri kukumbirawo musapotewo channel yakanzi Sekuru Beans ndofunga pana muri kuona tumwe tumacartoon twandiri kumbopota ndichiposta ndichidai zvine kudai izvi. The real main channel yedu chaiyo yakanzi Sekuru Beans, saka mukatsvaga Sekuru Beans yechirungu chaiyo mongoti Sekuru Beans mongoenda mono subscriber umana ndiri kudawo 1000 masubscribers ndapa 756 saka ndiri kungokumbirawo umana ndiri kuziva kuti mese mukangoenda ka1 mukangonoti gaga subscribe manje mhuri yangu inokwanisa kurarama handiti. So moving on nenyaya yatava nayo zvamanje inyaya yemukomana ari kuchema ane mashoko arida kusvitsa kumukuru saka rega tinzwe kuti ari kuti chii mukomana kuerera kuti enda apa zvinhu zvamakapedza kudhara kungoudza vanhu kuti hapana shuwa kana mukatarisa itasei kana pa ZBC chep inongoramba kubva kuseni kusvika phungo bukana pakati peusiku ukavhura TV longozi pamberi nezano zanu 1 chete part 1 chete in the TV 1 munyika mutaura kuti wamwe havadiwe ere kubroadcasta kana cosmetic cheche kana fashion cheche kungotolo nyaya yefashion munhu 1 zvimwe munofanira kungosodawo kungonyara so kana uri mutungamiriri so unofanira kungonyara kuti siwa kana ndichiti mugaba akatadza ndinoda kuti 1 2 3 ndinofanira kugadzisa ndiri nani utoti wes akomana zvimwe unofanira kunyara so pamunoenda kunana China kunana Dubai amuone oro matongera nitawa mwana amudzidze zvimwe zvacho zvinonyadzisa so kusvika rini dofo rakangwara rinokopera but pamuri kuenda kumhiri kwemakungwa apa pamuri kunoonawo dzimwe nyika hamusi kukopera sei. Ari kuchema mukomana ari kutaura zviri pamwoyo pake and you can really feel kuti munhu akatsamwa, munhu akazara nehasha and zviri kumunetsa and zviri kumubata kuti eish hamudzidzewo sei maiti zviti munozvigona izvi but chii chiri kuitika manje sei zviri kudaro. Pakashata rega tinzwe kuti ari kuita chichikumberi ameno. Kana achitaura zvine musoro dzvanya subscribe button, siya comment wotaura kuti zvine musoro, kana zvisina musoro futi siya comment wotaura kuti hazvina musoro. Zvari kuita sei zvaari kutaura rega tinzwe mberi.
muchita channel 1 kusvika rini muchito muchitadza kutungamira vamwe journalist munorowa anda kuparticipate munorowa antaura shoko freedom of expression munomurova munoda vapi wamuri kuda kuti vagare munyika munoda kuti pamberi neidi iwe haudi kusapota kana kusapota vendor wacho haudi kuda kumusapota oda kuti yakusapote ari kurara pachirugwi haana chaanacho zvinhu zvese muda kuti ndimi zvese ndimi munazvo chete imi usikuona kuti urombo uri kuwanda munyika pane zvimwe common sense dzinongosenza kuti ano izvi zvazonyanyawo izvi apa tanyanya apa munotofanira kutoonesa kuti apa tanyanya apa munyara technology dziri kuunza munyika dzakasiyana amukope yenyungura mairi kumashure enyika rudzi footwear kuti kunyika yakasarira down sio kusvika rini azvimwe zvinhu munosoda mani munofanira kusoda zvimwe zvinhu kungosodawo kuti ano ndaa munhu mukuru ini zvandakwe kana iwowo kana uchita zvoti iyo temi uri kuchemera 4 years dzinongopera pasina chawaita dzauri kuchemera wapuwa 7 years 2 years dzamugabe wapepedza 5 years dzako wapedza dzimwe 4 years dzauri kuchemera dzinongopera pasina chawagadzirisa kana uchitadza 7 wozogadzirisa 5 chikuru ndechipi 7 na5 nhasi unoda kuti puwa imwe pensation yekuti uramba uchitonga unogadzirisa chi azvimwe zvozoda kunyara munhu please zvimwe zvoda kunyara zvoda kungoonekwa kuti ana journalist unzi burovei kutobatanidza na journalist vacho kunopunzwa musoro kunzi wamutaurirei wamubvunzirei kuti ataure zvaari kutaura freedom munyika 40 years takunanira 50 years ongonzi ZBC ndiyoyo chete aiyoyo chete iyoyo chete iyoyo ramba makashinga iyoyo 40 years pane zvimwe zvinhu muri kubuda zvino technology dziri kukutoraika muchiba muchita zvasiyana nekudhara kuti gorira yaishanda iye zvinhu zvasiyana manje makuonekwa muchiita maportfolio munotakura munoti madiplomasi muchibudisa zvinhu pamunoenda ikoko vachikutorai nhau kuti zvinhu zvenyika izvo muri kutengesa izvo vanofanira kudya ruzhinji munohodha ndege mahelikopta kuhodha mahelikopta kuti mahelikopta tauya na muzvipatara muna mishonga chiremba wacho haabhadharwe hakuna ndege ndei shuwa pamwe ungatenge hembe dzakanaka vana vane nzara oti musha iwoyo vana vachifira nenzara iwo watadza hai vana wagere zvakanaka hazvisiri izvo hakusi kuti tikutukana but tinofanira kuonesana zviripo tavanhu vakuru kuti zvazvinoita nemangwana redu rakamira sei makanyepa mazuva apera vana vachabhadhara school fees freedom vana vachaenda kuchikoro mahara gore raita kupinda mumaelection muno vana kungobhadhara mari dzakawanda pasina chiri kubuda muno muchingonyepa chete aunyariwo munhu mukuru kungotaura kuti zvakati ndichaita zvakati hazviitiki zvakati ndichaita hazviitiki zvakati uchaita pane zvimwe zvamunofanira kungoonawo so ndambotaura ndikati kana mukomana uyo angachitaura zvine musoro siya comment kana angachitaura zvisina musoro siya futi chi siya comment ndo mashoko ari directed mukuru wenyika hanzi makati nyeba futi mazuva apfuura aya mukati vana havachabhadhare school fees free education for all ndo iyo article irapo iyo yamuri kuona iyo pakashata mawani chaiwo hapari kupisa at the moment I don't want to lie to you, people are angry and people are bitter and people are really tired to the last extent but mawani pari zvinoona vari kuita sei vari kuchema so ndo vhidhiyo ranga ndauya naro ndangoti tuonesane zviri kufungwawo nevamwe zviri kutaurwawo nevana vevamwe wotaurawo kuti iwewe uri kufunga kuti chii zvakaita sei zvakamira sei kwachi kuside kwako. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, kana unga usina subscriber and hit the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. And the other thing also, ndine channel yangu ya cartoon yandru try kupusha genga, please support yakanzi Sekuru Beans. Unongoenda ipapo pa channel ipapo ungonoti Sekuru Beans paneti ma video 1 or 2 turipo so far ungonobaya oshi ma like ungoona kuti zvakamira sei andite. Please support the channel, please. Ndichange ndichizokupa kuti animation twakaipa ipapo kuti anenge atori mawani. So zvamanje regedzai ndite sei ndimbobaya ndimbonotsvaga dzimwe nyaya kuti chii chiri kuitika muma streets. So thank you for supporting, thank you for watching. Tosangana mu next video.